zvino panozadzanyi moyo wangu. Uyanyi zadzanyi Jesu nemutsa wenyu. Uyanyi wozvino panozadzanyi moyo wangu. Munokwanisa kuzadza mweya vesevo vangu, asi ndinokuda imwi kuzadza moyo wangu. Uyanyi zadzanyi Jesu nemutsa wenyu. Uyanyi wozvino panozadzanyi moyo wangu. Uyanyi mundichenure nyara dzamoyo wangu. Zvino muri kuitawo kuzadza moyo wangu. Uyanyi zadzanyi Jesu nemutsa wenyu. Uyanyi wozvino panozadzanyi moyo wangu. Kwazivai vanhu vaMwari, ndinokukwazisai mose zvakare muzita raJesu. Tinoda kutenda Mwari nekuti unza zvakare mukati menguva dzinodzima ngwanani mukutsvaka mukunaka kwake. Ndinovimba kuti Mwari wekudenga nemi ari kutungamirira kwese kwamuri, ari kutikomborera panguva dzemunamato each and every time patiri kusangana. Muchaona kuti donzo raMwari nderekuti munhu adzokere pakufanana naMwari. Ndo donzo raMwari kune vanhu vose mukati menyika yose. Mwari ari kumeka sure kuti munhu wose anofanira kunge adzokera pakufanana naye. Mukati menguva dzinodzima ngwanani, regai timhanye tiverenge kubva kubhuku ra1 Corinthians chapter 3 pavhesi ya 16 kusvika pavhesi ya 17, tozoverenga chapter 6 semubhuku iroro pavhesi ya 19 kusvika pavhesi ya 20. Ndichaverenga nechisona. Inotiyo pachapter 3 pavhesi ya 16 first waKorinde, ko hamuzivi kuti muri temberi yaMwari uye kuti mweya waMwari unogara mukati menyu here? Kana munhu achitadzira temberi yaMwari, Mwari uchamutadzirawo, nekuti temberi yaMwari itsvene, ndimi iyo. Regai timanye tiverenge 1 Corinthians chapter 6 pavhesi ya 19 kusvika pavhesi ya 20. Inoti hamuzivi here kuti mwiri yenyu itemberi yomweya mutsvene uri mukati menyu, wamakapiwa naMwari, hamuzi wenyu, nekuti makatengwa nemutengo. Naizokudzai Mwari mumwiri wenyu. Dai Mwari vakomborera kuverengwa kweshoko rake. Toda kutenda Mwari napo paari kunyora. Ari kunyora kuvaKorinde achivaudza kuti hamuzivi here kuti mwiri yenyu itemberi yaMwari uye mweya waMwari unogara mamuri. Saka muchaona kuti anodzokodza zvakare obva taura futi zvakare kuna 1 Corinthians chapter 6 pavhesi 19 na 20, obudisa semupfungwa achingoti hamuzivi here kuti mwiri yenyu itemberi yomweya mutsvene, ende hamuzivi here kuti mwiri wenyu makaupiwa naMwari. Saka muchaona kuti paari kutaura pfungwai ari kurevei kana achiti mwiri wenyu itemberi yaMwari. Saka muchaona kuti zvaari kureva ari kunyatsokuda kubuditsa pfungwa yekuti kudii. Regai tidzidze mukati meshoko raMwari tione kuti temberi yacho yaari kutaura yakamira sei.
po ari kufananidza temberi yaMwari nemwiri yedu yatiri iyi. Po ari kufananidza temberi yaMwari nemitezo yedu mumachapta anga tichiverengai. Regai tione kuti paari kuti hamuzivi here kuti mwiri yenyu itemberi yaMwari unorevei. Regai muone kuti tikadzidza mukati meshoko raMwari, tikangonzwa inzwi rekuti temberi, tinobva tafunga temberi yakavakwa naSoromoni. Toona kuti temberi yakavakwa naSoromoni makanga muunei, ende also tinogona dzimwe pfungwa dzinogona kuuya, tinofunga sanctuary yakavakiwa naMwari. Tikaverenga paExodus chapter 25 pavhesi ya8 inotiyo, make me a sanctuary so that I may dwell amongst you. Kurwa kuzvikutaura navanhu zvekutiyo anoti ndiwakirei temberi kundigone kugara pakati penyu. Kureva kuti Mwari ari kutaura kune vana vaIsraeri kuti vamisire temberi kuti agone kugara pakati pavo, not necessarily mean kuti Mwari haana pekugara, but Mwari arida kugara nevanhu wake pakati pake, also pakati pevanhu. Pane relationship iripo between munhu naMwari. Kurwa kuti Mwari ndiMwari anoda vanhu. But muchaona kuti patinotarisa temberi iyi, pane zvinhu zvakanga zviri mutemberi iyi zvatinofanira kutaura kuti nzwisise kuti paari kutaura kuti Mweya Mutsvene anofanira kugara mukati medu anorevei. Tikadzidza muchaona kuti mutemberi iyi sanctuary yakavakiwa, pakanga sanctuary yakanga ine outer court, yakanga ine holy place, yakanga ine most holy place. But regai tibate mu holy place, tione kuti mutemberi yakavakwa iyi makanga muunei, musanctuary yakavakwa manga muunei. Muchaona kuti musanctuary yepano pasi yakavakwa iya, tichingopinda musanctuary taisangana netable of showbread, taisangana netable of showbread, table yakanga ine chingwa. Saka muchaona kuti chingwa mukati meshoko raMwari chinomirira shoko raMwari. Kureva kuti mutemberi yakavakwa iya paExodus chapter 25 pavhesi ya8 yakanga iri temberi yaiva ine shoko raMwari. Saka muchaona kuti zvaive zvokuti chingwa ichi chaibhekewa musi weSabata, choiswa mumarows kuti ukune 6 achiri patable 1, chaingomirira the 12 tribe of Israel. Ende muchaona kuti chingwa ichi chaibhekewa nemusi weSabata, ndio chega chaibvumidzwa kubikwa nemusi weSabata, chaidyiwa nemaprisita kana musi weSabata wacho wasvika wesa chimwe chinyowani. Zvairevei? Zvaireva kuti vana veIsraeri wiki rose vaisustenwa neshoko raMwari, ende kubikwa kwachaitwa nemusi weSabata zvaingoreva shoko raMwari richibva kuna Mwari direct nemusi weSabata richiuya kuna vanhu vaMwari, zvichireva kuti Israeri yaisustenwa nemhaka yeshoko raMwari. Tiri tese vanhu vaMwari. Saka muchaona kuti paari kutaura ari kuti kwamuzive here kuti mwiri yenyu itemberi yaMwari. Kureva kuti patiri kurarama mukati meupenyu tiri kufananidzwa netemberi iyo yakavakiwa yakanga ine chingwa. Kureva kuti mutemberi yako hamabudikani munofana kuwanikwa shoko raMwari. Shoko raMwari richikubatsirei. Tikaverenga mukati meshoko raMwari pana Luke chapter 4 pavhesi ya 1-4 inotiyo, zvino Jesu akatazira noMweya Mutsvene akatungamirirwa noMweya kurenje kuti azoedzwa nadhiabhurosi, kuti azoedzwa naSatani kwamazuva 40. Zvino vakati aziya nenzara, vakati aziya nenzara, Satani akauya akamudza akati, kana uri mwanakomana waMwari chinja matombo aya kuti ave chingwa. Jesu akapindura akati, iye kwakanyorwa kuchinzi munhu haararami nechingwa bedzi asi nezvose zvinobuda muromo waMwari. Kureva kuti Jesu paakanga achitaura haana kundingori ndizere noMweya Mutsvene Satani ibva pano. Jesu akati, iye it is written,
rega ndikuudza amabudikani, mwiri wako itemberi yaMwari. Saka temberi yako inofana kunge ine soko raMwari. Vanhu vakauya kwauri vachida kunzwa about the Sabbath, unogona kumira here uchitaura kuti Sabata musi weSaturday, Sabata musi wechinomwe, kana kuti unenge wakuti mirei ndiredze pastor wangu vagone kukutsanangurirai. Kureva kuti patiri kutaura mabudikani tinofana kunge tichiziva shoko nemusoro, tiziva shoko mukurirarama, tiziva shoko mukuriparidza, noti mukungorinzwa torisiya rakadaro. Vanhu vachararama mazuva okupedzisira vachidhifenda chokwadi chaMwari, vanhu vanenge vakamwirira muzokwadi yaMwari. Chero vakanzi munhu akafa ane chaanoziva here, vanotiye tinoziva kuti munhu akafa hana chaanoziva, vachidhifenda chokwadi chaMwari. Noti vanotiwo regai ndimbonzwa kuti pastor vangu vanti kudii, mhai mukava muchibvunzwa kuti zveshuwa Sabata musi wechinomwe munogona kuzimirira here, kana kuti munogona kuti it is written. Vanhu vachararama mumazuva okupedzisira havararami nemahiesei, vanhu vachararama vachiti it is written, nemhaka yekuti mutemberi mavo mune shoko raMwari, nemhaka yekuti mutemberi yavo makazara shoko raMwari. Saka ndo vanhu vari kunzi napo mwiri yenyu itemberi yaMweya Mutsvene, kureva kuti mwiri yedu itemberi yaMwari. Mutemberi maMwari munofanira kuwanikwa shoko raMwari. Ukaverenga zvakanaka kuna Psalms 119 pavhesi 11 inoti shoko renyu ndakariviga mwoyo mangu kuti ndirege kukutadzirai. Kureva kuti vanhu vachararama mumazuva okupedzisira vanenge vane shoko raMwari, vachirichengeta mukati mehana dzavo kuti varegedze kutadzira Mwari, kuti temberi yaMwari igare iri tsvene. Temberi yaMwari kuti igare iri tsvene inoda shoko raMwari. Seshoko raiwanikwa mutemberi yaMwari, haugoni kurarama nemahiesei amabudikani, haugoni kurarama nemharidzo dzavakanzwa, but mharidzo inokosha imharidzo yekuzverengera woga, wogona kuzverarama nekuiparidza. Munamato wangu mukati mangwananani kuti mutemberi mako muwanikwe shoko raMwari, shoko rinokubatsira mukunzvenga zvakaipa. The remedy to sin ishoko raMwari. Kune vanhu vakawanda vanonetsekana nenyaya yema-addictions. Ndinokudaidza mukati mangwananani amabudikani, come to Jesus, uya kuna Mwari, uerenge shoko rake, ipapo uchakurira chiwi. Kune vanhu vanonetswa nemhaka yeupombo, imhaka yekuti mutemberi hamuna shoko raMwari. Mutemberi mukawanikwa shoko raMwari, vanhu vanorega kutadzira Mwari. Kune vanhu vanonetsekana nenyaya yekuchengeta Sabata, inyaya yekuti mutemberi hamuna shoko raMwari. Shoko raMwari kashayikwa, munhu haagoni kuita zvinhu zvakanaka. That's why tikaverenga mukati meshoko raMwari 2 Timothy chapter 3 pavhesi 16 inoti rugwaro rwose rwakafuridzirwa naMwari runobatsira pakudzidzisa nokurayira nokuranga kuri mukururama, kuti munhu waMwari akwane agadzirirwe kwazvo mabasa ose akanaka. Saka tinoita kuti munhu waMwari ave perfect imhaka yekuti mutemberi mune shoko raMwari. Tiritesere vanhu vaMwari. Saka muchaona kuti Paul paanoendera mberi ari kungoramba achitsimbidzira kuti Mweya Mutsvene kuti agone kugara mamuri. Tikaverenga tikadzidza mukati metemberi yaMwari zvakare, taona kuti mutemberi yaMwari makanga mune the 7 golden candlesticks nemastands acho akanga arimo, zvichireva kuti izvo mukadzidza ma7 golden candlesticks anomirira the 7 prophetic churches from the church of Ephesus kusvika kuchechi yeLaodicea. Kureva kuti and also tikadzidza muchaona kuti macandlesticks aya akanga ane macandlesticks achimirira macandlesticks kuti abaka, akanga achibaka nemhaka yekuti akanga ane oil yatataura kuti inomiririra mweya the Holy Spirit, mweya waMwari. Kureva kuti izvo mutemberi yako munofana kuwanikwa mweya waMwari. Haugoni kurarama une bhaibheri roga
mweya muchena asipo. Ende mweya muchena kana ende mtona kuti ma 7 golden candlesticks aya airi ambo akabaka owo Ngandifane na Jesu awe mponesi wangu dizate Nerudo difawise jiwa Ngandifambe saJesu Murwendo rweripasi tiri murombo mweya Garai neni mponesi Kana achinzwa shiri Dzimwe dzichiputsika Adzi itire mutsa Ngeidi anondinzwa Anonditungamirira Nekundiregerera Ngandifambe muchene Garai neni mponesi Ngandifane na Jesu mukurarama kwangu ndizorore kunemwi panzvimbo inyere Ndibarwe patsva Nerudo rwake Jesu Ngandiwe nerutendo Garai neni mponesi Ndibarwe patsva